Madokachere mabuja akanaka atauya anodzanyasi zuva rochi24 mumwedzi uno waNdira patiri kuerenga mazuva 590 ayo jobho Sikhala akandopfikiwa mujere 589 pachirungu pakaita kunyangarirwa komana nyasi munhau bato roCCC riri kupemberera makore mairi okuzviitira zvavanenge vachiita zvokupinda musarudzo nokudii wachitungamiwa naiye Nelson Chamisa. Ipapa wagotoimbisa vanhu kuti aiwa gorekai kusha, gorekai kuvhundutsiwa, gorekai kufunga kuti tataika nokutoti aiwa tiribe utaika, tiribe kushisidziwa, kwai tiribe chataitiwa. Ipapa tiri kutonhadzirira basi kuti tipinde kotonga panguva iri kuteera. Tikaiti kuona kuti inopera yakaita sei iyoyi. Iro bato ribodzi roro CCC nyasi rareketa iro kutoti raatokwidza kumatarepo kare nonyaya yekurambidziwa kwavanhu vavo kupinda musarudzo. Wari kuti iwo zvagoitiwa naiye mudare guru munyika kuti ZANU-PF iboye zvigaro 5 mumakanzuru zviribe kukwikidziwa aiwa pari zvakadandu. Tikaitione kuti vanoihwina chere, asi iko kumatariki kuri kuratidza pachena kutoti kunenge kwakundodokesa zuva kuti anzonoriwa. Tikaiti kuona kuti zvinenge zvipera sei. Nyasi aiwa wati aiwa rikaiti mbopemberera makore mairi. Jobho Sikhala ipapa vhiringidziwa nyasi adokerera ari kumatare odzimhosva paaitarita kuringira kuti achapuwa mutongo nyasi. Mutongi abva andoti aiwa ndichapa mutongo zuva rochi9 mwedzi uri kuteerayu. Kwai nokutoti hoku wachuchisi hurumende waribe kuisa mapepa yawo nonguva waunza mapepa yawo kuseni. Unobva waita kuona kuti pakaita kunyangara. Apa noimwe nyaya yanga aina Godfrey Sitole iya yokunzi kwaiwa gokunidzira mwoto kuti vanhu vaite zvomhirishonga incitement pachirungu. Pai wabatiwa nomhosva wachabenuka kudare zuva rochi20 mumwedzi uno. Apa gwedha ravo Harrison abva atoreketa kutoti aiwa watondinyepa kuti kwidza nonyaya yekumatare odzimhosva pamusoro. Saka rekai tigoona kuti zvinosvika papi. Apawo bato roCCC wavhiringika wahwadziwa fani Ostalos Siziva atoreketa kutoti zviri pachena kutoti Jobho Sikhala ari kundovhiringidziwa nyaya yekuti munhu akasimba pakumirira kodzero dzevanhu pokare ariwo bato roCCC. Apawo madzibaba oshanduko unoita kumugwatsitsidi wanga wari kuita kuhwihwidza murume mukuru kuita sokacheche zvinohwadza. Rekai tione kuti ichapera yakaita sei. Paino vamwe misodzi yese ichawira pasiba norimwe zuva makuno yano wachamuka zvaita kuchinja zvapidiguka. Wamunangarwa waisa Raj Modi kuti aite mutedzeri wegurukota rinoringana zvemaindastiri wakagoisa pokare Sliman Kwidini kuti aite ndiye anoita mutedzeri wogurukota zveutano. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichasvika chere kana kuti zvinenge zvichachinja chere. Chatiri kundoziva zviri kuchinja homwe hurumende nokutoti yakutoingidzira mari yairi kubuditsa wese wanenge wachindodaidzwa mamotika guru iyo madiscovery 5 ndo wanenge wari kudaba zvisina basa. Wanodaba tumotika tudukuduku, wanoda mamotika makuru nokubva wapuwa dzimba dzokugara nokudii. Mari yehurumende ndo inenge ichindoita kukamuka idi zvakaita kuoma. Iyo wamunangarwa nyasi wadokerera wanga wari kuisapo kare pachinzvimbo chokuita komishina Dr. Sibongile Mombeshora kuti apinde kukomisheni inoringana zvavabasawo hurumende Public Service Commission. Kaiti kuona kuti zvichachinja kana kuti zvichaita sei pamasenzero anoita wabasa wehurumende. Zimbabwe hurumende izvi yaita kuvhiringika chaiko kuBritain kwenge iri kumatare makuru yenge iri kuramba nyaya yakabatiwa kuti vanofanira kuti vabhadhare mari inoita mamiliyoni 125 omari yokuAmerica. Kwaino nyaya yekuti wagotorera Border Timbers noHangani Development ivhurawo. Ndipo munotoona kutoti zvimwe zvinhu zvatinoiti vanhu hwarawadzi zvinoita kuvhiringa. Ipapa wapwere wedu ndo wachasara wachiita kuringana
nokutakura iyo mari yechikwereti yese yaakufana kuti ibhadhawe nehurumende iyi. Iyo watopera Mugabe akapfa, munangarwawo makuno kuno yano zvinenge zvabhenda. Unobva waita kuona kuti rekai zvizonzi ipaiwo chidiki mukana nokutoti wanoita mafungiro ari nani, wanenge wachiripo wanobva wabvunziwa zvichiva zvaita zvisvino. Kwai kuno mumwe asungiwa anonzi Tafadzwa Chidawa. Kwai Chidawa yu anotenderera padande mutandiro Facebook achizviti detective Kedha, achindoti uyu imbavha, uyu imbavha, uyu imbavha, zviva zvaita kudando. Kuno iye abatiwa kunzi kwai ari kunzi agoba motika. Rekai tione kuti inopera sei iyo, tinenge takandoringa tikunyepa iyi. Wanoringa anozofundo yoapwere musarudzo mubvunzo dzawo wozimsek wagoreketayo kutoti kwai kuno nyika dzomusadhaki dziri kutoda kutoti tidzibatsire dzitore iyo bvunzo dzekwedu dzozimseki kuti wadzisenzese kwawo. Kwai kusanganisira South Africa, Botswana, Namibia, wese wari kutodzidawo. Rekai tigoona kuti ichokwadi chere kana kuti kundozvifonera kuri kuitiwa. Tinenge tiri kunyepa iyi. Hurumende iribe kana basa nowabasa wayo. Kwai anenge asiya basa kuhurumende nokuti nguva yepensheni yasvika, ari kubva aita kutanda kutambura chaiko. Wazhinji wagoreketayo kutoti zviri kunetsa kurarama kuri kuita batusvinu. Apa iwo wakuru wehurumende wakutoti ichokwadi tiri kuzviona, asi inyaya yekuti wanenge waribe kana zivo yekuti woita sei kana wasiya basa kuhurumende. Kwai nokutotadza kurongeka chaiko kuti munhu kana asiya basa mari yacho anofanira kuti aiboye zvigodii anotadza kuzviita zvese. Unobva waita kuona kuti idina yawe, rekai tione kwazvinoperera izvi. Asi muyembe wakaita kudandika musvinu tinenge takaringa hedu iko zvinoperera. Nyasi pokare gurukota rinoringano zvinoitika munyika ranyorerana pasi nogurukota rinoringano zvinoitika munyika yeBelarus. Kwai wanyorerana pasi, asi zvanyoreranazvo tiribe kuzvinyepiwa kuti zvii kana kuti zviri kurevei. Tinenge tiri kunyepai kana paino zvinenge zvaburika. Air Zimbabwe nyasi watambira kandege kaduku ko ERJ 145 kuti wasenzese. Ipapo wakatoteya kuti wagoende kunana Botswana, Zambia, South Africa, Mapopoma, Bulawayo, Harare, ndiko waruda kuti waringire kuenda nokandegeko. Tichagokunyepai kana wazoburitsa kuti kanenge kari kuenda kupi chaiko. Wozesa wari kurwadziwa chaizvo, kurwadziwa kusvino. Kwai papapa wakabirwa zvinhu zvinochokuita nomagetsi kanoita kachuru chibodzi no500 ane 60 1569 incidents of theft pachirungu. Gore rapfuura rakaita kunyangariwa idi. Apa kuno mumwe gororo apuwa makore 10 chaiwo ogara mujere nenyaya yokuba iwo matambo ozesaya. Tikaiti kuona kuti zvichasvika papi chaiko. Kwaiwa Zimbabwe wamwe wakuita kugara wakaita kuruma nzara dzomutugunwemu nonyaya yokuti wakuru wehurumende yekuBritain wari kutogona kuwatsvaka kuti wabenhutse kuZimbabwe nokutoti makambani akawatora kuti aende koita basa ikweyo akatorehwa marezinesi. Warume aidi yokwedu njodo inoramba ichiitika. Paribe chinochinja, unotokutera basi ipapapa chipatapata chega unotoita kuona kuti idi rekai zvinziwo nhamo anoramba ariwo nhamo. Ipapo unenge wasiya watengesa ng'ombe dzese kana kutotengesa dzimba kana kudii kuti ndiende koita kumarimuka. Wasvika ikweyo zvova zvadandi aidina yawe unoita kugarira mudhishi chaimo. Rekai tione hedu kuti zvichapera sei. Kwai masangano anopfuura 100 chaiwo akabisiwa marezinesi okuti akone kuita wanhu ikweyo. Chimoto ichi. Rekai tichiringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa kwaiwa muwatsano watori goti inini ndinyakukonzeresa zimoto ragogbarasha vanhu vanosvika 46 76 pachirungu.
kwaindaida kuti ndipise mutumbi womunhu mubodzi wandandauraya. Mabuja, kuona munhu ari kureketa zvakadai unoita kufunga kutoti peno heno ihuku yokupi yaakaita kugwarasha kudando kuno heno kuti chii chakuita kudando wakomana kuti vanhu vanosvika 40 vanofana kuda kuti uda kuika munhu mubodzi. Zvati zvaoneka baizvi ndikaiti kuona kuti zvinopera sei. Uko umwe mwoto wakagwarasha vanhu makuno yano kwai kunowa Zimbabwe wairi zvekutoti muzinda weZimbabwe watobatiwa ipapa kuti wabatsire wayamure. Idi zvakaita kuoma. Ndikaiti kuramba takandolinga. Mutungamiri wenyika yeNigeria aringana usuno kuita katombakanyai naBlinken ari ndigurukota rozvousahwirana dzimwe nyika kuAmerica. Charamba takaringa hedu kuti kune zvinenge zvareketeka chere, asi kudunhu roWest Africa wagoreketayo kutoti aiwa vari kuda kuisa makutukutu omari anoita mamiliyoni 40 kuitira kuti waboye zvinhu zvokuchengetedzeka, peace and security pachirungu. Tindori muNigeria mo kwai vanhu vanosvika wasere wapfa wagwarashiwa heno pawatanda kunyirana kusvinu nokuti ng'ombe kwai dzapinda mugwagwa. Nyaya dzacho unobva waita kusaya kuti kohoko naye wakomana kuno tikaita kunyirana tichibva tagwarashanana idzo ng'ombe dzacho dzikasara kaako tozodii? Wakomana imi watorisiya sadza paye wanhu wasere mweya waungaizorore murugare. Ambori mutungamiri wenyika yoChad kureketa kuno kwai izvezvi ari kuita katombokanyai naVladimir Putin iko kunyika yoRussia kumuzinda wavo kuMoscow. Idris Deby anenge ari kufarirana naiye Putin. Ndikaiti goramba takandolinga hedu kutoona kuti vanosvika papi chaiko. Tinenge takandolinga tichikunyepa iyi. KuAmerica zvati zvaitika mashura anyasi kwai izvezvi kambani yomapepanhau yoLA Times kwai yadzinga vanakadzitape wanoita 115 kuti wareke nonyaya yekuti waita zvokuratidzira mari ishoma iri kukwanaba. Mabuja apa kwai wadzingiwa paZoom vanhu vesewo unobva waita kuona kuti idi dzimwe nyika dzakaita kunyangariwa. Dai kuri kweduno takutoti hondo yatanda tikaiti kuona kuti zvichapera sei ipapo. Tikaringa AFCON yatiri kufarira mazuva ano iyi, South Africa noTunisia waita 0-0, zvibodzi zvono Namibia noMali waita 0-0. Wakabva wati South Africa bva yaenderera mberi, Mali bva yaenderera mberi. Apa Zambia noMorocco dziri kuringana usu. Tanzania noDRC zviri kuwapurirana bhora ipapa. Rekaiti goringa kuona kuti zvino inohwina ndoipi. Tikundosvira kuti kana iwo Zambia waende mberi zviite zvakanaka, noCongoyo wandokona waenda mberi. Morocco pasi nayo. Rekaiti kuona kuti zvinopera sei. Tiri ipapo zvedu Mabuja, tagumira pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.